Unoona bebi rangu ini ndakanange mangura, ndakapisa peturu ini kudarika chiroi. Unoona bebi rangu randakawana mugurupu, ndasvika akatima foni bebi rakatima foni yaro. Kutofona yatima foni bebi rakatima foni yaro. Apa indiona pakugogwe ndichipisa peturu, unoona mufe wangu. Madam wakabvaenda kwasekuru rimbitozi kunokuteka mvura, sezvo kwedu mvura yangaenda vasvika svika nasekuru. Muzukuru wariseko mai vako ndadza vakachongwa achiti ambu yangu vasi kunzwa zvakanaka. Sekuru musatedzera zvakachongo zvembanja zvipa mwana wamwambu yasira amai vangu, amai vangu chipindira kutozvitambira kumba navazukuru vavo. Kachongwa asadaro so ndamupa motikari panapa ati kuda kumhanyisa ambu yapachipatara. Apa ida kanodzimirwawo zvakufoni kumhangura. Tugero pera chinaka.